ratidzai muri yeZimbabwe ndakapakata ndiri kuita kuremerwa handina kukwanisa kufamba muri yeZimbabwe kubva pabudiriro kusvika paZBC Mbari Studios pana pamukoma KB ndabva na 5:15 kuzosvika na 10 minutes to 9 5:45 muchisimuka kubudiriro makuseni less than 40 kilometers. si chiri kuitika Ndakaremerwa ndakatakura asi pane traffic jam here apana traffic jam speed 0.0002 kilometers per hour kusanganisira chipi kusanganisira mukoma KB chekuHonde Valley. Baba nemwana vakatumwa navatete kana kuti inini ndotumwa nehanzvadzi yangu ndotora mwana wangu kunzi ini ndiri godoborisa tete ndienderei mugomo munonditsvakira mushonga wokurapa right kubva gore racho mukoma wangu last year nanhasi vasadzodzoka vakatumwa mugomo kunotsvaga mushonga nagodobori ari tete kwavari asi kusvika nhasi havasati vatsoka chikonzero vakaenda kumushonga vakarasika here ameno asi ndine mashoko asi ino ndiye panapa ndine nyaya yekumazowe yemurume akadanana nemukadzi mushure mekunzi arambwa hachadiwi ndokunopisira vanhu mumba. baba Isabel kupisa imbekarara mukadzi wadanana naye kupisa imbekarara muningina wacho nemurume wake vanhu vakabuda kusanganisira mukadzi adi pamuviri akabuda achimhanya mukoma KB achibuda mumba imomo. Ndine nyaya yandinayo iri kunzi nevanhu hatisi kuziva asi iri nyaya maimpusi but yauya neimwe nzira kuti maimpusi paari kunzi aina kuvanhu ari kunzi apiwe vanhu vakaita sei kana kuti vanhu vakaita sei vanozogamuchira ndo vakaita sei uyezve vanotanga vaita sei kuti vazopiwa mainputs. asi pane zviri kunzi zvitange zvaitwere nevanhu vakatoenda kumusha kumunda kwa Sabhuku kunochera makomba izvo zvari kugadzira road yekumunda kwa Sabhuku kuti vapiwe mainputs food for work papa ndine mukadzi akarambana nemurume wake gore rakapera mushure mekunge murume aenda kunotora vamwe vakadzi vaviri pa2 months angatizirwa navo vakadzi vatatu kuti vati vangatori 4 mukadzi uyu ane vana 2 ane 7 years achigara nemurume wake but pa2 months its anga ane vamwe vanga va4 pakauya vakadzi 3 pa2 months mukadzi akati apa ndaremerwa nhamo nemabatiro andiri kuona tiri panapa kukazoita vamwe 4 kumashure kwangu ndinorarama sei panogarika sei saka inini ndaremerwa mukadzi ndokupibvisa gubhuru rake rikati ndini ndaramba handichati kana kune zviri kwandiri nini ndibvunzei kana ndina zvama dzangu dzinondibatsira nokuti ndichavaudza kutambura kwangu. Mukadzi uyu arepwa kana kuita kaviri achifamba murodhi kana kumbobviswa hembe asi ari kurepwa nechiguri. mudzimai ari kumbunyikidzwa achifamba murodhi asi kubviswa hembe pane paakabviswa hembe akapedzisira atozomhanya hembe dzakasara dzikabatwa nechigure akabatwa kuti mukadzi vanhu vanotya ukaona chigure vanhu vobva atiza akuri asi kuwana help paari kuenda kumapurisa ari kunzi izvo ndiri kufungira kuti nokuti akapfeka zvisingaonekwe akadana noti ini nanditambe zvigure pakaipa muri kunzwa kadzi akabatwa nababa Isabel Poshongora Washington Maremera muchirongwa kaBoshongora segment rambai makabata chimuti rigiti chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana nyudza ikecho todzura dziri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe ndabata nyaya ndiri kufamba nayo pano nyaya ndiri kufamba nayo panapa muri yeZimbabwe iyi nyaya yakaitika mukati menzvimbo paka Honde Valley nyaya yakaitika kuHonde Valley mukoma KB nemuri yeZimbabwe inyaya yekuti pane vanhu vari kuchema matauriro mashoko avari kuita ndiye kuti izvo musi wa 29 May 2023 pana baba vakakumbirwa nehanzvadzi yavo kuti kwai endai munondichererawo mushonga mugomo ndokubva vaenda kudaro kubva musi 29 May kusvika nhasi 2023 havasati vatsoka nanhasi vari musango kwakaenda baba nemwana wemukoma kuri vari ndi baba nemwana vakaenda asi vatumwa nehanzvadzi yavo ndobva vaenda vari mukati mekufamba kutsvaga waniko zvinozvo havasi kuwanikwa. Vatete avo vakambotaura mashoko ekuti ndiri kufunga kuti vakatorwa nenjuzu musachema vanotsoka.
but havana kudzoka. Vanoti ivo vakafamba kumwe kwavakaenda kune umwe godobori ane zita anozivikanwa munyika yeZimbabwe. Vanoti vakaenda vari more than 15 ndobva vasvika ikoko. Vasvika ikoko vane zvavakamuiswa, vatete ava vakabvuma vari mukati mekutaura kuti aiwa regai ndikuzivise mashoko ari pano ndeyekuti vanhu ava ndine mabhinya andakatumira ikoko nhengi nanhengi nemazita, ndo vakaenda ndikatovapa mari yakati kuti vaite sei, ndo vakaenda kunoponda vanhu ava. Vadzoka kubva ikoko zvikanzi aiwa zvinhu zvatakatamwiswa zviya ndo zvaikonzera kuti arazvizva handira chandoziva. So kutaura kuti kwatiri kuti veukama vakauya pano mukoma kepi musi wemande pano panhepfenyuro tanga tinavo pano vari mukati mekutaura kuti Zimbabwe chatiri kuda kuzeko zvinozvi nguva yareba kana kuri kuti vanhu vakafa tingaona hweri pavakatsakatikira tokwanisa kuviga hama dzedu. Hatina chatiri kuziva kuti vanhu vari kupi. Iko zvinozvi ivo vari kutaura kuti hapana chandoziva, asi matakafamba vakataura vachiti ivo ndo zviripo. Asi vanoti patakaenda kwagodobori paipa zvinhu zvatakamwiswa isusu ndo zvakakonzera kuti nditaure inini handitozivi zvamuri kundibvunza izvi. Tete vakatuma hanzvadzi nemwanakomana vanoita zvechivanhu here, vanoita zveching'anga. Ndobva ndavabvunza kuti ivo handini ndigodobori ko zvakarasika vanhu ngavakudze kuti vari kupi, kusvikanzi vakambotaura chete kuti vanenge vakatorwa nenjuzu saka vachadzoka. Tikati ko ivo vaone zvikanzi inini chandoziva chete ndechekutsvaga mishonga nekuziva mishonga andione. Kanga kari kekutanga here kuti tete ava vatume hanzvadzi yavo nemwana kunotsvaga mushonga kana kuti vagara vachizviita? Ndine urombo mukoma kebhe mubvunzo iwowo handina kukwanisa kuubvunza, asi ndinovimba izvezvi vakateerera nokuti kuti vaunze nyaya panapa vari kuti tiri kutsvagawo vabatsiri vanokwanisa kutibatsira kuti tizive kuti vanhu havapenyu here, vakatorwa nenjuzu here, vakafa here, ko kana vakafa vakafira kupi nenzira ipi. Zimbabwe 29 May 2023 ndo pakatumwa hanzvadzi nemwana kuenda musango notsvaga mushonga. Havasati vadzoka. Ya pakaipa. Foni yangu iri kungonetsa vanhu vachishevedzera kuti tine nyaya yatakaita nezuro tichida kubatsirwa, hatina kuzoinzwisa zvakakwana chikonzero nguva dzanga dzaenda. Nyaya vari kutaura mukoma kepi inyaya yandakataura yemaagents, right? Nyaya yekutizo in short mamwe mataurana kwanzi maagents kana kuri kuti manetsana nawo iriko here ofisi yamunoenda muchiti ndo kwainotangira, ndo kwavanozonzi dzokai mutemo maokanganisa nokuti kunoitwa zvakati nezvakati kana kuti ririko gurukota here kana minista kana kuti ofisi yavanowanika kuti ndo kune ofisi yavo kana muchinge yanetsana. Maagents anoti ndiwo anotsvagira vanhu dzimba vachiti iwo ukasvika vari kuti tine dzimba ukapinda mulokesheni vanofamba newe vachiti pakati pane imba muchibhadhara mari inonzi maviewing fees ekuti munoratidzwa imba une mari yaunobhadhara. Kana imba yazowanika ukasvika pano pachinzi pane imba unonzi izvo vanoda 30% kana kuti 20% yemba iyoyo. Vakawanda izvo vari kuchivedzera kuti parumu yega yega vanenge vachida $20 kana kuti $25 vachitora mari iyi. Vari kuti vanhu toda kuziva chikonzero pane kunetsana kwatinombosvika tichita nevanhu ava. Kana kuri kuti tanetsana handingomhanyi kupolisi sembavha kwavanowanikwa kune utungamiri hwavo kana ofisi yavo yakabva department iri ndekupi, right? Kana kuchedziswa pamhepo munoti zvikoro zvikanetsa munoshandisa utungamiri wezvikoro kana vatauri vezvikoro kumapurisa kune vatungamiriri kuzvikoro nzvimbo imwe neimwe kana kuti zvimwe nezvimwe zvine kwazvinobvira. Ava ndivanani? Takataura baba Isabel kuti tichatsvaga kana pane boka rinomirira maagents vachauya panapa vozotaura vega kuti maagents ndiani, vanopinzwa nani basa, vanomirira ani. Kana une chinyunyuto kana une chinhu chakunetsa unoenda kupi? Tichatsvaga boka rinomirira maagents tovaunza panapa vozopindura vakamirira vanhu ivavo. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzura vedu tofamba nazvo nekutsudzura tiri mukati mekupfapfaidza paka hurungwe. Chekuhurungwe chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe vanhu mukoma KP vari parufu. Mushure mune murandakadzi anga ane pamuviri ashayika. Asati ashayika mukadzi uyu pakabuda mashoko ekuti mukadzi uyu akarwadziwa nepamuviri. Arwadziwa nepamuviri ndokubva vaenda kuchipatara
vaenda kuchipatara semukadzi vane kwavanoendeswa kunzi vatarisisei kuti zvakamira sei. Vachitaura nyaya yemukoma KB kune vanoita zvinhu izvi anonzi iye akatotorwa kubva kune imwe nzvimbo yaari achinzi ngaende kusaiti uko achibva atochekwa masentimeters akanzi anofanira kuenda kunzvimbo ipo chikonzera amirira kupona. Achimirira kupona kudaro kadhi remukadzi rikubva richitanga kunosvika akuchekwa masentimeters ekuti anogona kungopona 80 time. Airatidza kuti chokwadi vari kuenderana nenguva yekuti munhu akazvitakura, asi atochekwa masentimeters yekuti gaachigarira padhuze akazoonekwa mukadzi asingarwadziwe pasina chiri kuitika paari ndokutaka kuenda kuchimbuzi achirasa mvura nokurasa mvura kusvikira asisaonekwe aine chinonzi dumbu, angosara nedumbu resadza, dumbu ripamwiri apachisina. Raenda kupi? Raenda kupi apachisina. Ashedzai murume wemunhu uyu ashedzwa, hama dzauya naye ndiye munhu wenyuka. Vachimuona pavakashivezwa vakasvika vachiti makuru kuti izvi inga mwana atinzwa nemarwadzo amamuchiteyo. Manesi ari kushevedzera kuti mukadzi uya uyu atanga kungochema. Vakubvunza kuti asi mwari vatiseka koma kuchemei zvakare nokuona mukadzi wasinda dumbu. Zvikanzi izvo zvamuri kuona izvozvo ndo zvaangori, hapana chatagamuchira, hapana chatawana. Zvese zvatakati chiita zviya zviya hapana chabuda. Makadzi ari kutaura zvese kuti munhu anga ane pamuviri. Wo vari kuchipatara ikoko mukoma KB kune mumwe mukadzi zvakare anga ariko ikoko akapona. Mukadzi uyu pakaungana vanhu pachipatara ichi vachinzwa nyaya iyi pakabva paita munhu ane mudzimai wake ari ikoko achibva ati ndo zvaitika, but inini kwedu isusu kune munhu akambozviitika izvi akasvika pakunzi apona chipatapata. Kana makambonzwa ndikambotaura chipatapata. Akatozouya zvakare kuzobatsirwa uku, but zvanga zvatoitika kudhara, asi handizivi kuti zvamaita izvi zvinogona kubatsirika here. Zvikanzi tobva vafona variko, vafona varikoko. Zvikanzi munhu iye asati abva ikoko, kana muda kuti abatsirwe ngaabatsirwe achiri ikoko kana murodhi asati asvika kumba. Zvikanzi tinotenda ngaabatsirwe. Vanhu vakatozobvako kuchipatara vachienda kunopinda mumusha vaindi mubatsire. Vachinosvika nguva yakataurwa mashuku kunzi muri kuzvizivira kuti ndo zvaita mwana uyu hachisina pamuviri, but hapana chabuda paari. Vanhu vakaungana zviye zvekuti vanhu vari kuungana. Zvikanzi nemubatsire ndiri kungokumbira pavanhu vakaungana panapa. Zviri panapa zvinorwadza izvi. Pana asiri kurwadziwa nezviri kuitika here? Ndiri kungokumbira kuti pavanhu vari panapa aka tese panapa ngatifugamei tinamati. Kana tafugama tinamata, ndiri kukumbira munhu wese ari panapa, munogona kunge musiri maprofita kana varoti, but ndiri kuti patiri kupedza kufugama panapa hapana ari kushaya zvekutaura zvaachasangana nazvo paari kufugama chinamata ipapa. Kana ukaona rima ukatsinzina ingotaura kuti ndaona rima, ukaona chifananidzo chawaona ingotaura ndaona chakati. Asi ndiri kuti pamunhu wese ari kufugama tiri kunamata nezvemukadzi uyu. Zvawaona izvo zvitaura izvozvo. Ndokubva wafugama mukoma KB. Pana amai vakasimuka vachiti inini hapana zvandaona. Zvikanzi nomubatsiri mukati zvamaona hapana. Munhu wese ukatsinzira izvezvizvi uringa ukatsinzira kuvhara maziso, but unogona kuti ndaona rima. Wakatsinzira but maseme munoona rima. Ingotaura izvo maona izvo kana ririma irima. Zvikanzi irima. Zvikanzi no, hamuna kuona rima. Mune zvamaona. Imimi pavanhu vese ndimi mutori nezvinhu zvamaona. Maonei. Zvikanzi handina zvandaona. Zvikanzi handina zvandaona. Zvikanzi amai muri kuramba here nekuti ndiri kukumbira kuti pane zvamuchaona imimi ndo zvinogona kutibatsira pamukadzi uyu. Ndokusaka ndaona kuti inini wangu ndiri mubatsiri, wangu ndinonamata, asi sunungura yandiri kutaura kuti wangu pamuviri paenda, asi murandakadzi uyu ropa rinofanira kubuda pamurandakadzi kana achinge abatsirwa harina kubuda nokuti rinoda kutodyiwa, asi richirimo. Madyirwa rinoda kuitwa ndo ndinoda kutaura kuti ndo maona imimi. Zvikanzi neimwe nzira ndinotaura kuti muchipedzesa. Zvikanzi inini kudhara ndaiti kana ndakarara ndikatsinzina maziso ndinoona nyoka. Zvikanzi kwaita zvakudhara tiri kutaura izvezvi kunyange musiri kunamata ndichitaura nemi tsinzinyai mutiudze kuti muri kuona chii. Unyoro huno vachiri mukandima kutaura mukoma KB amai kwatsimere
vakana vakamira vaitisira kuvanhu vakaenda ikoko votisira kumwe kureva kuti ivo ndo vanhu zvavari kuona zvisiri kuonekwa nevamwe vanhu vakanga vakaungana panzvimbo iyi vakaguma vakutisa kuti ava viko kwavari anotisa chikonzero iye zvaari kutisa unenge usingazioni then yoroshiwiri benefo vakatiwaimba tiri kutukana here tiri kutukana here right tisikazina mubatsiri aiwa mirai make up mutaure zvamuri kuona chinhu chamuri kuona ichochocho mutori neukama munowirirana asi nguva yachauya ndo isiriyo nekwatiri kuda kuenda munokuziva nekwachabva munokuziva but muri kuramba here kuudza vanhu kuti muri kuona izvezvi nyaya yendoda kutaura mukoma KB yakaendeswa kuvakuru asi yapane nyaya yokuti mubatsiri uyu anogona kunge akaendeswa kumapurisa seshoko matauro anakaita pandikasiyira aine mhosva yaakupomerwa nokuda kwezvakazoitika mubatsiri akashevedzera achiti handisi kuda kuti amai vapinde nhamo kaviri kutambura vachenzi ivo vakuenda panguva kasingapere uyezve pamuri panga vainapo pasisina imi muchisa zvinhu zvimwe zviri kuitika handina kuti munoziva chakaitika apa ndati hope kana zvamuri kuona makatsidzira mukazvitaura zvinogona kusungunukura amai ava kureva kuti mutori mubatsiri amai ava vakanzi nemubatsiri taurai zvamuri kuona kana mukatsinzinya vane ukama here nemudzimai uyo akabva pamuviri amai ava vakamubhenge vakaroorwa mufamily iyi vatori nenyaya ichiri kutongwa yekunzi vanofanira kushena zvinhu zvavo nemurume wavo kufamily imwe chete vari samai guru namai nini asi havachisimo mumba vari kutasinga vanhu vakaseparata kana kuti vane nyaya dziri kumatare edzimhosva okay asi panyaya yakafanana nenhamo namatambudziko sezvo vanhu vanoungana nekuti vanogara munzvimbo imwe chete zvakazoitika mukoma KB zvikanzi kana maramba hatina senguva yenyu ini ndakuita zvokuti amai ava varase ropa riri mavari asi imimi muchazoita nguva yekuti tsvaka mukoma KB zvikanzi munhu wese ari pano hei muri kuona amai vari kutiza zvavari kuona izvo ndiri kuda kuti nemiwo muri panapa musaoneseke zviri kuonekwa naamai ava ngavaone vega ngatifugameke kupedzisira tinamata kwakufugama unamata mukoma vanhu vachipedza vachinopedza mukoma KB pakaita chishamiso chakaonekwa nemunhu wese anga aripo kuti amai pavaifamba vachitenderera panzvimbo pa kwaitoonekwa nyoka ichitotevera mashure mavo nyoka about 30 centimeters kuti asinge chirula kana kuti asikunonzi chinhu chekugadzira chitaipi chenyoka chonaka chichatera mumashure vachifamba vakada kuenda kuvanhu vanoti aiwaka hamungauye kuno kwandirika so pavakazoita zvokuda kutiza amai ava chakunasinge chakuwedzera spidi kwavari nokuti chaingosiya gepu rakangofanana kana vachifamba vakawedzera spidi chinowedzera spidi wozvocho bati paine gepu rakangofanana riri pakati pechinhu chinyoka ichi naiwa mai am pavakataka kumhanya vachibuda muruvanzi mukoma KB vakabva vabuda vanhu vakazoita zvokufunga kuti hei munhu ari kutomhanya ari kutoenda kauya madii matevera munhu but vanhu vaiteka kutsikatsika kekuti munomutevera sei iye ane chinhu chinotyisa chiri kumashure kwake murume wamai ava wacho wavakasiyana naye waona ari kumatera edzimhosva akazenge akutaura kuti ndokusaka ndakasiyana namai ava zvimwe ndakatisikane kuzvitaura but anga kutora nyaya yachitora advantage yekuti vamwe vaimuti nemukadzi uyu makasiyana sei but anga kutora advantage yekuti ndokusaka ndakasiyana naye muri kuona zvaari mukadzi uyu ndokumhanya mukoma KB zvinhu zvakaitika musi weSaturday mukadzi kubuda kwake aita achimhanya achienda haana kudzoka namanje munhu wandiri kutaura uyu haasati awanikwa hama dzevanhu ava majiko zvino zvimukoma KB ndo dzakazoenda kwaSabhuku dzikaenda kumapurisa kuti tine hama isiri hatisiri kuona asi zvakaita kuti hama izobuda tisingaione ndo zvakanga zvaitika munhu uyu mukoma KB anomubatsiri akatoshedzwa kumapurisa akatotaurawo zvakaitika kuti ndo zvazviripo munhu angaita zvakati asi zvatiri kutaura isusu ndezvekuti chandakatanga kutaura ini ndechekuti vanhu ndakavaudza kuti amai muri kuonei amai vanga vasingatauri asi vanhu vakazoona nyoka ichitotemera zvaionekwa nemunhu wese kubuda kwaakatoita iye aitiza nyoka tikatombutaura so nyaya iyi chatisati taziva ndechekuti payakavhurwa kumapurisa inyaya yeyi inonyoroktorwa ichinzi nyaya yeyi but mukadzi uyu asati aonekwa ari kutotsvakwa kubva zvabva achiteverwa nenyoka haana kuzowanikwa mubatsiri akati kudini pamusoro paamai ava vakaonekwa vachiteverwa nenyoka mubatsiri akati vanodzoka akati vanodzoka
chandiri kuda isizo ndechekuti tinofana kuteera chinhu chiri kumashure kwavo. Zvaitika pakati pavo nesu taganura ukama hwavo nechinhu ichi, because kuenda kwemimba yamai ava, amai vakabviswa pamuviri nenyoka, ndo inosveta ropa iri. Akazi kekutanga zvichiitika muvillage avazi vega vaitika zvinhu izvi. Ende ndichibvunza mukati menzvimbo yemukoma Kepi makatooneka kuti mune madzimai anokuona kuita 3 asi akabva mimba yekutsakatika ndiye ega, asi vanhu vese vaingoti kungopona chino chipedza kupona vanhu vachibva vafa. Iye mudzimai uyo wekudisappear pamuviri panga pari pamuri pekutanga here kana kuti chipiri akaita pekutanga akaita mwana, kechi2 pachibva papa akaenda kechi3 kureva kuti ane mwana 1 ari kurarama. ya zvakaoma. ihurungwe diseka nyaya yekuhurungwe. Ichokwadi ichocho mukoma Kebi, nokuti vamwe vanenge vafungira kuti kuenda kwaita munhu uyu, but iye ari mukati mekutaura ari kuti aiwa ndakabvunza kasingaperi, asi chandoziva ndechekuti ndakavaparadzanisa ivo nezvinhu zvavo, nokuti nyoka iyi ndo inoshandiswa kubvisa mimba dzevanhu uyezve ndinodya ropa iyi. Mukadzi uyu zvandichaita inini ndichabatsira zvokuti ropa rimari ribve, kwete nenzira yekushandiswa nechikara. Ivo nechikara chavo hapasina kutaura, no communication breakdown. That's why muchiona kuti gap ripa vari nechinhu chavo rasiyana, instead yekugara pasi vachiwirirana vachitaurirana vakutotyanana. That's why vakumhanya vachienda, asi vanodzoka ndokureva kwayo. Mubatsiri ari kuti amai ava vaishandisa kanyoka pakutora mimba kana kuti vana vanenge vari kumwe mudumbu maamai, vaiziva here kuti ndo zvavachaita kana varomba kana kuti zvakangoitika? Handokwanzi mai vanotoziva zvinoitika, vanotoziva zvinotoitika, vanotoziva kuti ndo zvazviri maziro, vanotoziva. Ende kwanzi vatori nenyaya yekunzi vakasvika pachibhorani mukoma Kepi, kwanzi ivo kana vasvika avamirire kana kuti pane queue paipa, vanosvika vachitoisa chigubhu chavo kana kuti mugomo wavo, ende vakabata chibhorani nguva iyoyo havafaniri kuchisiya, vanofanira kuti vadhaira mugomo wavo votakura voenda. Vanorema pakaipa, vanorema. Hey, rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudiniko. Good morning KB pamwe chete kana Bozhongora. Icho chatete vakatuma kabrother yavo nemwana kuti vanotsvaga mushonga ateta urachokwadi chete. Vakachekeresa vanhu avo tete ndimutsoka trust vakachekeresa hanzvadzi rume yavo. Yes. Kazhinji kana mapurisa vachitsvaga nyaya vanotanga kubvunza nyaya yekuti pakapedzisira kuonekwa zvinhu zvindepapi, makapedzisira kumuona ainani, zvakapedzisira kuitika ndezvipi, ndo panotangirwa nyaya. So kutaura kuti munhu ari kutarisa kuti ndo vakatuma munhu chete. Kwai kudi baba. Baba uyo mukadzi wekudya ropa revana ngazviende zvigoenda ndinonzi pardon kumugavumini kobulawayo ngazviende right zvigoenda pardon une pamuromo. Hanzi amai avo vanoroya vanoziva nezvekubva kwemimba iyo ndinonzi amai hanzi mukomondero ndiri kunoku kwaMutare. Tiri kubatwa neanonzi Nyashagwena. Kwanzi naNyashagwena chivi nechimwe ngachidzokere kumuridzi wacho, chivi chimwe nechimwe ngachidzokere kumuridzi wacho. Muri kuchema nei kuti amai avaenda? Hamuzi kuchema nei akatakura 9 months wozomuka asina chinhu? Baba Isabel, kwanzi chimwe nechimwe ngachidzokere kumuridzi. Munhu ari kuenda kuna namazvikokota vezveutano, kumadhokotera, kumanesi, vachinzi mwana akura kusvika pakati, izvozvi akuda kutozvarwa mwana disappear. Mukoba inyaya akazike kutanga ka ndine mwe ndakatomboita live pamusika pambara apa, ndine mukadzi wacho aive nepamiri akamira kudai so, anobva kuWestgate. Pane mumwe ari parunhare pano. Halo paNational FM radio 2 Mike we Borodeo yapindira chakabatwa chimuti mbuya avo ngavarove KB na Bozhe. Ndinonzi forget mashiri kurafingora for mucheka. Mutemo wedu munyika yeZimbabwe unoti munhu kana andibira ndikamubata inini ndikamurova nditoriwo nemhosva kutopinda mukati chikonzero ndiri kutonga ndega. Yes. Ndikabata mukadzi wangu aine chikomba red handed ndikaisa demo mukadzi wandakaroora ndikabvisira mombe ndikabvisa mari mabhashi kwana tezvara, asi ndomubata nemwe munhu ndikamuisa demo ndinotongwa funi nichinzi ndauraya chikonzero. Nyaya iripo ndiyekuti hongu ndabata munhu but handisiri ndofana kutonga. Yotito sabhuku avo vari kuita iya yamboimbwa yakuti tonyo ndiri paChitange village. Kaibona ndikanaziva Matthew Perego ndio tonyo kozoita yataurwa namai
Michael vari pabhorodewa Right. enda usadzoke muchiri kuziva komareka mwana wakomana yakuti munhu ari kufa kuti afa zikanzi enda usadzoke Right. rova pasi munhu achinzi akabata foshoroka parufu panonzi kana muchichera guva kana makufutsira ukarova foshoro 3 kana 2 unosiyira mumwe kuno umwe anokudza kuti asiye foshoro kwanzi I want to make sure kuti afutsirwa here Aenda afani usadzoke munhu muroyi ngaafe kanyamba nabhosho havana kunyora zita ane hasha uzondibata wega ndakoziva kuti ndiani chete ane nhamba dzinopera na 989 amai avo venyoka ndinofunga kwavari vari kutomhanya chete ndinonzi batanya ndiri kuota force indakagara kumusha mukomakebe munoziva mhuka dzinonzi zvipfuwo zvinonzi makwai akavhundusirwa nembwa akakwanisa kudzingirirwa about kilomita imbwa dzisina kumira kutevera haichamiri zvachose yakutongoenda takaenda 2030 harichauke gwai vateereri hanzi sabhuku avo vari kuita tonyo kuti uone mainputs no manje zvino kana kuri kuti itonyo hatisati taziva kuti itonyo here yes nokuti mande kuchauya vanotaura zvinhu izvi vanotaura zvinhu vachataura zvinhu izvi yebo hasati kana kuri kuti itonyo hautonyorese chinhu chisiri cha chausingazivi kuti chakabva kupi inini ndisati ndauya nenyaya izvi ndambobata vamwe honorable ndichida kuvabvunza zvikanzi kana kuchinzi munhu ari kupiwa zvinhu izvi ngaatanga ashanda ivo sabhuku pavakapiwa nemutungamiri wenyika zvichiwa ikoko kuti vapepewo vanhu vavo vakanga vashandei vakadiwa tanga vashanda vakadai vakatanga vanzi shandai apa mushandire mhuri yenyu mopiwa zvinhu izvi nemwe munoshandisa vanhu ndozvandaudzwa nemwe mutungamiriri yebo kuseri kwasari ndavabvunza ndakati nhai honorable ndimi muri kumusoro pari kuuya zvinhu zviri kunzi kudi zvikanzi ivo vacho vakashandei kuti vapiwe zvinhu izvi chakanyanya mande make sure kuti 10 o'clock unenge wakachuna kubvada gara uripo nokuti unogona kuzorasikirwa nezvirongwa national fm aivhare tuesday totsvaga nyaya yemaagency wednesday topidza nyaya yemalicense sikodzero izvezvi kuseni vanga vachiva vakomana vanga vachiva vakomana kuti drivers license rangu chipepa chakutosakara asi akatorera mumashure mangu atova naro saka rakatifambira nyaya dzacho ndosaka richiri the hottest meeting morning show in Zimbabwe. Uyo mubatsiri uyo wekuhurungwe ngangopiwa kabasa nehurumende kuti achenese nyika achingoenda kuti munhu ini zvandachiona ndezvekuti anongoti vane mapere takamboti mapere pana muchimbobvunza kuti kugame park muchaita sei mukatombofona mukomakepi muchibvunza kuti bere rinotengeswa here vanhu vari kuona sei mapere ndizvozvo ungoti munhu ane chinhu chake ngachimutevere ane chinhu chake ngachimutevere amai abusati noona pada kababa inini maizvi noona ngirozi dziri mumashure mangu hanzi kanyemba nabhozho zvakesari kuna kesari even bhaibheri chairo shoko dzvene ramwari rinoti mucheri wegomba achawira mariri. Ndiri kubatwa na DJ Torika Martha Chipangura pamwe chete nasisi wake anonzi Ellen Chipangura kwanzi mai avo vekubvisa nhumbu dzevanhu mucheka pane vakawanda vari kutsvaga namba idzodzi dzekuhurungwe icho kwadi muri yesimba namba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 ne 0776 906 811 0776 906 811 0781 150 770 ndinoimba ndidzo namba dzacho. Hambuya venyoka vamboenda for a walk vachadzoka zvavo. Mutereri bati maendero acho manje kubva Saturday aiwa maendero acho kubva panzvimbo ekumhanya. Okay. Kana iri speed way amekumagude yekumagude hanzi amai venyoka ndavaona kubhodha ndinonzi Chris ndiri kobulawayo manje apa vangoita kuda passport rapa bhodha ripi ibhodha ripi Plumtree nokuti kubva kuhurungwe aiwa bhodha riri padhuze chirundu nekuti kana vakarwa Plumtree kana kuti
Bright Bridge baba nokuti Chris ari kubulawa yuko saka waona kupota aona kupota aiwa iye anofamba mambo ndi truck driver ndizoso vanenge vachida kukubata baba Isabe munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata vanondibata apa namba dzangu dzisina chipomero namba dzisinganyadzise iyi namba dzinoti izo muri yeZimbabwe musakangana kuti musi weSaturday ndo pandiri kuenda patriloni pana baba vaive vekuti Disappear asi ndichivafonera ka ndakuti Michael iwe vapenyu zvavo vapenyu asi kungoti icho kwadi muri yeZimbabwe namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba ndidzo namba dzacho ndapota musabipa sa DJ Dorika po rikiti maita basa Zimbabwe na kusangura kwa maita National FM Radio ni Chemeroka Kanyemba Bonzo KB pabodzi na Washington Marimera Boshongora ngati machirongo ata Hottest Mid Morning Show in Zimbabwe nkhani na ng'ombo Monday kapata Thursday tinodzoka swakareka muswe Monday mutambi wandanga ndichibvunza